Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Zvakaoma zviri kuitika munyika, ndufu dziri kuwanda, vanhu vari kufa, vamwe vari kubayana nemapanga. Munoziva nhau dzekumhonduro dzakawanda dzatakakupai dzevanhu vachibayana nemapanga. Ndofunga zvakare makaona nhau yamakapuwa naPraise pamwe chete pane zvandaida kutaura aiwa CV richiri palaini. Nhau dzavakakupai, nhau yavakakupai zvakare yemukoma nemunin'ina vakapedzisira mukoma akuurawa nemunin'ina. Zvinhu zvinosuwisa, zvinhu zviri kungoitika munyika yedu yeZimbabwe, zvinorwadza. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Utini standwa? Muli yeZimbabwe ngiyalibingelela, lizwile thwase ngiyizithandwa, angazi kumbe isithandwa samaqini kumbe njani. Siyahlangana njalo namhlanje si-under i-district yeGoromonzi, kubuhlungu osokusenzakala emhlabeni lo esesiphila kuwo. Siyananzelela ukuba nasezizinengi izindaba esesithe saziletha kini ezabantu ababulalanayo, bahlabana ngengqamo, bayagwazana, bagamulana ngamahloka, abanye ngabanatha ipoison bazibulala. Kubuhlungu kakhulu muli yeZimbabwe, kubuhlungu mahlabezulu esesihlangana lakho. Ikhona njalo indaba esilinikeze yona ngaphambilini ekabhudi lomna wakhe abaxabaneyo bazi kwafike ukuthini bebulalane. Kubuhlungu esesihlangana lakho. Elami igama nginguThadiwa Khuthama, uMandlovu wenu ospecial. Kunzima Mandlovu. Kurafu. Nhau yatafambira nhasi zvakare pakaitika rufu kapamusha pano mushure mekunge baba vakuda kuuraya mwanakomana nemuroora nemwana zvakare vachida kumbovapisira mumba, vakazokwanisa kupukunyuka pekutanga asi demo rakazovatera. Ndo nhau inosuwisa yatisvitsa pano zuva ranhasi. Kubuhlungu kakhulu, yazi kubuhlungu shem osokusenzakala kwakhona. Namhlanje sikhangelana lo daba lokubana ubaba ebefuna ukuchisela umntwana umalukazana kanye lomzukulu endlini. Kubuhlungu kakhulu Shumba. Mwanakomana ndiye akazongopona atoita svetuka. Regedzai tikupei mukana munzwe kumhuri ichitaura naye mwanakomana agotitsanangura kuti akapona sei pachitiko ichochi. Liqiniso muli yeZimbabwe manine silinikeze izakhamuzi labemuli besichazisela ukuthi kahle kahle kwahamba njani. Umntwana nguyenelisayo ukuphepha kule ingozi, wenelisa ukuthi ephume ebaleke wasesinda. Ngakho ke sizakhuluma labo siza ukuthi bazasitshelani ukuthi kwahamba njani, kwasokutheni ukuze kwenzakale into enjalo. Asenkwazise mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Ndo imba yangu mandeirara inike mhuri yangu nemukadzi wangu panapa pamuri kuona pangu sara rava dota rakadai so iri. Ndo dota rakasara imba isi denga radhirikira mukati. Saka isi taive tiri mukati memba iyo iri apa pai. Wozi 2 rooms kuona kwamakaita kwamuri kuita so. Saka ndo mataive tiri mukati umu. Pamusuwo panapa baba vange vakamira nechapapo. Pandakamboedza kuti ndivhure door ndo pavakakanda rimwe bhodhoro raiva rine parafini chisoro iri apa ndichibva batidza moto wakanyanya ndobva ndavhara uko apa ndo pane window randakazorova ndakuedza ndibude naro iri ndo ndada kubuda naro ndo pandakazorowa muromo mabhodhoro achibva azoenda kumaziso ndo pandakazokwanisa kuti ndinge chibata bango repadenga apo ndandatsika mudhuri wepadenga kwava kuchitsika pamusoro apo kwava kuchitsika uswa nepamusoro ndobva ndaenda pamusoro pemba ndobva ndazodonhera ndobva ndazodzikira ndakuseri uko. Ndakuseri kwekuya ndakashaya chekuda kuti ndibate ndinge ndichiedza kundirwisana nababa. Pandakauya ndichidai so ndipo vakatanga kumhanyisa inini. Adzimai angu ndipo vakada kuisa mwana nepa window apa ndikati ayo buda nekudoo nokuti baba vangu vakundimhanyisa vari napa. Saka nekudaro ndipo pakazokwanisa kubuda adzimai vangu nepadho apa. Baba vachimhanyisa inini vachienda vakadai so ndokubuda kwakaita adzimai vangu. Saka ndo imba yacho ndeyamuri kuona mutsiro wayakaita uyu. Ndo totenda Mwari ndiye akatoita ndikwanise kunge chibuda nepamusoro apa.
uye futi mhuri yangu haina kuzotsvira mukati, yakakwanisa kuti inge ichibudawo. Saka muri kungoona zvakasarawo tuma zviringorimo zvehembe nezvimwe zvimagumbezi zvese zvakatsvira zviri mukati umomo. Izvi ndo pamusha pacho panapa pakaitika dambudziko iroro. Saka iwe nezvatafusai munhu pasina imba yakanaka iri kugarika, ndakachidzika ndakugariko kwababa kwacho kwavakasiyako kunoti wakabva vanwa mushonga ndokubva vangofirawo ipapo. Saka ndokwandakugara ikoko kwandiri kuitawo garden riri ikoko rine tumuriwo turi kutengeswa, but vanhu vacho kuti vauye zvavo kumuriwo ikoko wakanaka zvekuti but vanouya pano neapo napo zvekuti unongowana ingoti ungodya nekutenga mafuta. Saka tiri ngotenda kuti aiwa tiri kurarama mune zvakanaka, tiri kuenda mberi. Saka totendawo nekusvika kwamaitawo matosvikawo mutonga memuchandishanda kutogadzira kuti ndibude ndichienda kuchechi ndinoita basa rechechi. Ndoti karegedza kudaro ndiye Mwari akatipunyutsa iye. Saka ndotenda kuti angoita kuti tionane, ndiMwari ati musvike ndiripo. Saka panapa ndo pakatemerwa adzimai vangu panapa, ndo vakarara pamuri kuona pasara gomba iri rapapa iri. Ndo pakazotorwa ropa ravo kuti ringe richibviswa panzvimbo, ndo pavange vakasikotemerwa vari panapa. Mwanawo akatemerwa kurutivi rukukoko pamuri kuona payani pane dota rorapapa iro, ndo pakatemerwawo mwana pane dota ripi? Alright. Saka ndo pakatemerwa mwana ipapapo. Mwana akanga ari mwana ane 2 years. Akatemwa 2 years. 2 years. Ainzani mwana? Mwana ainzi Anashe kunaka. Ndinonzi Machona Rupondo. Ndini sabhuku njerere. Pamusoro penyaya yakaitika muno musha medu muno manjerere. Inyaya yakandityisa, yakandisuwisa. Nyaya iyi yakaitwa nemunin'ina wangu. Munin'ina uyu aida kuuraya mwana uine mudzimai wake wanga inaye. Saka akapisa imba yaakapisa ndeiyi ndo imba yainga ichigarwa nemunin'ina nemwana uyu. Saka apisa imba iyo yakaipisa huru usiku, ndofunga kuma 2-3 here kana kuti kuma half 4. Andingati kuma 2-3 kana kuti half 2. Nokuti patakazodaidzwa kunzi ndo zvaitika kuno, takauya tikasvika takaona kunzi kwanga kusati kwakuchena, kwanga kuchakasviba. Tichibva tasvika ndobva ndasvotarisawo, ndobva ndaona uya apisirwa mumba. Ndakasvomwana amira kurodhi, akagona kubuda nepamusoro. Mudzimai akabuda nemwana ndokubva atiza, achida kuti atize uya aitandaniswa nababa wacho nedemo. Uyu paakashedzera kumukadzi achiti budai mumba, vakasara vachikwanisa kubudawo mumba. Moto wakanga usati wadonhedzera denga mukati, ndobva vabuda. Uyu paakatadza kubata mwana uyu mukomana, ndokubva adzoka, kubva asangana nemukadzi muroora, ndokubva aisa mwana pasi, abva akutiza achida kuti abude nekuseri. Paakanga akutiza ndokubva asiya atema, uyu baba akasiya atema mwana paseri apa pamangu. Atema mwana, akamutema matemo 2 mugotso mwana, ndokubva amhanyisa amai vacho, ndokubva anovatemera paseri peimba iyi. Ndokubva akavatema matemo rimwe rakatema nepapapa, ndofunga ndo rakaita kuti vatadze kumhanya, rakatema nepachidyo. Ndokubva vazotemwa mumusoro, rimwe rakatema nepamhanza, rimwe kubva ratema nepasaidha. Kubva vapunzika. Ndakatosvika ndikatoona kuti murora akavapunzika, akafa, haana kupfeka, anga achingomhanya akapfeka kemukati chete. Saka zvinhu zvakandisuwisa. Chinhu ichocho hachina kunge chiri chinhu chakandifadza. Apa munin'ina uyu akanga achiita nyaya iyi nekuda kwokuti akanga achida kubvisa mwana uyu pano. Mwana uyu inini handisingakwanise kuti ndimubvise, nekuti iye aiti mimi ndimi sabhuku, bvisai mwana uyu mumuisa apa. Mwana uyu akasiyiwa navabereki vedu apa, achinzi ndiye anogara ipapa. Uyezve chiitiko ichochi chakanga chiri chinhu chakaunganirwa nana sekuru vedu kwaberekwa amai. Vakati ichokwadi, toda kuti pano pasare paine munhu.
anosara achigara pano achichengeta dzimba dzasiiwa naatete vedu, kuitira kuti isusu kana tikauya tinowana pekusvikopinda. Saka mwana uyu ngaachigara pano zvaari munhu ane mukadzi, ndokubva uya tangowirirana tese kuti chisara uri pano. Baba wacho manje akanga ari munhu ane zvake zvaaida nokuti aingotengesa minda, ndokubva tanetsana nenyaya yeminda, ndo yakatotanga nyaya yeminda. Kubva taendesana kumatare, takatanga kwaishe ndokubva akakundikana kunyatsoitonga nyaya yacho, ndokubva tati isusu taakuenda kwamambo. Taenda kwamambo ndokwakazonogadziriswa nyaya ichibva yabuda kunzi iye hachinzi munda hausi wako, munhu vanhu vavakaisa ikoko vese ngavabve mumunda imomo. Vakabva vasainiswa vanhu ivavo namambo mumwe nemumwe kunzi vabve, vachibva vataurirwa kunzi ibvai matonobva izvozvi, ndokubva vamwe vaenda. Iye zvino zvinotori nehwani mukadzi ari kutotinetsa ari ikoko, asi mambo akataura kuti ngaabve. Saka iye anga kuda kutsvaga kuti akanga atandanisa mwana uyu anozowana maisiro emumwe munhu panapa pane vanhu vakaita se vakatenga kwaari, nekuti chinhu chaanga achiitira kuti iye zvimuita se zvimuite kuti agare ari safe kune vanhu vanga vadzingwa namambo muno. Saka chinhu chakanga chiri chinhu changa chichigara chichingomunetsa kuti mari ndinodzosera sei. Saka ndo zvinhu zvikuru zvakanga zvaakunyanya kumunetsa, plus nekuuya kwakaita mai avo vari kugara zvanga zvaakupawo vamwe vaye vakanzi ibvai kuti vati isusu takuzodzingwa sei mukadzi uyu akagara sei. Saka isusu ndobva takatombonosvika kudare kwamurewa tanzi endai munoita eviction. Ndobva tanosvika ikoko zvakanzi aiwa eviction munonoenda kumapurisa munotaurira mapurisa womutandanisi. Ndobva tauya kwabhora pajura, tasvika ipapa ndobva hanzi ayo isusu tikauya kuti timutandanisi hatisirisu veeviction, tikamudzinga isusu tichingodzokera kuno kwanosara achidzoka nokuti dzimba dzinenge dziripo, panotodiwa vanoita zveeviction. Saka chiendai munotenga maafidhavhiti tikubatsirei pakuita eviction ye. Mapurisa akaitawo zvavo zvavakaita pa vachibva nditi chienda kuna commissioner of wards. Ndakaenda kuna commissioner of wards ndokubva ndanosvika, ndokubva adhindawo chidhindo chake averengawo nhingirire akati aiwa riri right. Ndichinosvika kunoridzorera kwamurewa hanzi hazvisirizvo, ndokubva zvandinetsa kuti ko zvakunzi hazvisirizvo kunga commissioner of wards ati zviri right. Saka chii chiri kuitika, ndokubva hanzi endai munotsvaga lawyer rinokuitira ichi eviction. Ndokubva ndadzoka, kubva ndasvika ndobva ndagara kudaro so ndobva ndambotaura nerimwe lawyer, ndokubva ati inini handisati ndazviita. Saka panguva yanga ichitofamba ndisingazive kuti uyu kuronga kwaari kuita achititaurirai mwana abve pano, inini nekuona kuti zvinondiremera kuti ndimbotanga kutsvaga vese vakapa uyu mvumo yekuti agare pano kuti ndizomuti ndakumubvisa ndonomugarisa, ende uyezve pekumugarisa pacho handina. Saka ndaimuisa papi, uyu akaramba achingoita izvozvo achitsvaga pfungwa yake yekuda kuti auraye mwana nemukadzi. Saka akazotaura kune vamwe kwandiri ninanga asingataure kuti ndoda kusiya ndakuitirai ngozi. Akazotaura kuti inini ndiri kuda kuti mwana wesabhuku iwewe utsvagire mwana wepokugara nekuti paagere ndepangu, uyu iroja. Ndakati aiwa haungaiteka nzvimbo mbiri kuti apa nepapa. Ndokubva ndati hangu nyaya yeni toda vamwe tisati tatomboigarira pasi nevamwe. Ndopaakabva apindwa nepfungwa dzake. Ndinonge ndichinzwa handina kumuona achitaura izvozvo. Akazouya akutaura achinzi anga achifamba aine tsapo yemabhisiketsi malusi yaaipa vanhu achiti idyai uyu ndo muviri wangu unomedurirwa imi, mugosara muchindirangarira. Hameno vanhu vari kuno kurodhi kuno kunoti isitogara kuzasuku. Saka vanhu ivavo vainzi vakapuhwa mabhisiketsi iwayo ndo musi wabva apisira mwana uyu mumba. Zvokuti dai asina kugona kubuda nepamusoro apa, dai yanga iri kuti imba yanga ine denga rakaenda mudenga, ainga dai akatsviramo iye nemhuri yake. Saka
chakaitika ipapo ndechekuti mukadzi uyu anga asati abvisirwa mari, anga ari munhu anga angotorwa anga aine mwedzi 2 panapa. Mwana uyu akatemwa yanga asiri mwana wepano. Saka zvinhu zvakangoitika kuti zvinhu zvakabva zvangoti pakukanganisika. Takatotanga kuti dambudziko rataitirwa iri ndokuchibatana nevakoma vaiye vana vemukoma wangu nevana vangu nevana vemukoma mwandoteedzera. Tabva tangoita kuti vachibatana tose. Takati ndo dambudziko raapano toita sei kuti tikwanise kuti titaure navabereki vemukadzi uyu avigwe. Togotaura navabereki vemwana uyu kuti tiite kuti avigwe. Saka zvese izvozvo takazozviita tango kumhanyidzana tichibatanidza kuti ane paina pakatopinda mombe. Uko kumwe kwacho kwakaenda mombe, kana ndisingakanganise 4 mombe dzakaenda kumukadzi. Kumwana tanga taendesa mombe 1. Ndokubva vatorerwa futi ivavo vachinzi havana kuroora mukadzi uyu. Vakabva vaitorerwa mombe iyo. Zvinoreva kuti isusu taakutotsvaga futi imwe mombe yekuti tiendese futi kumwana ikoko. Havana kuramba havo vakazobva vaviga mwana wavo nekuda kwekuti ivo vaiti tatorerwa mombe mangamatipa yasvika mumusha medu. Saka zvayazotorwa izvi haisi mhosva yenyu. Isusu taakutongotenda kuti toviga mwana tozongoona zviri kumashure. Saka ndo chiitiko chakaitika. Pane pandisina kunzwa zvakanaka. Ivo pakaita mitumbi mingana? Pakaita mitumbi 3. Iye akazozviurayira mukamba. Ndosaka yakabva yazopaza. Akabva tazopaza nokuti imba inenge yaitwa zvakadai. Kana ungave muti wafira munhu unototemwa. Saka imba yakabva yazopazwa. Kamwana kanga kasiri kamwana kepano. Uyu anga ngotora mukadzi aita 2 manzi nemukadzi iye. Mwana uyu akanga auya ari kumusana, mwana wemukadzi. Asi ndiye akararama? Haana kurarama, akabva afa nokuti matemo 2 akatemwa paakanzenda inaye kuhospital. Akanga achiri kufema. Saka tiri kuti baba wakatema mwana wavo nemuroora? Vakatema mwana uyu haasi wepano. Akanga ari mwana wemukadzi. Ndokubva vatema muroora iye kubva afa. Saka mwana uyu akazonofira kuhospital. Akuendwa naye, akamboiswa kushamba, akanzi ngaende kuParerenyatwa. Akuendwa naye kuParerenyatwa akafira akutosvika pahospital. Ndokubva anzi moita sei kuti tikakuti muchitakura chitunha chenyu zvinokuremerai, amburenzi yamauya ngaichidzokera nemi muchinoisa mwana wenyu kushamba kuti momutorera padhuze. Saka iye manje pausiku ihwohwo akabva auya ndobva avhura chigubhu chake chemapiritsi kubva anwa. Pataitenderera tichitsvaga kuona kuti ari papi, hatina kumbofunga pfungwa dzekuti ari mumu nekuti imba iyi anga asisaishandisi. Saka ndoma akangopinda kubva asipovhara dhoo kubva anwa mapiritsi ake. Vanhu vakazomufunga kuvhura ndokutozoona iye akarara anwa mapiritsi. Atofa? Tonga atofa. Saka zvichitira kuti zvinhu zvaanga akaplana kwenguva refu. Zvinhu zvaakanga akaronga, nekuti tikazvitarisa kuzviita kwaakaita hazvina kufamba negwara rakanyatsoti tasa. Zvekuti dai ari munhu akateerera kutaura kwamambo, nokuti mambo vakamutaurira vachiti tati vanhu ava vabve mumusha mako, asi iwewe uchaenda unoshanda. Hapana munhu anofanira kuti akumanikidze kuti ndipe mari yangu yese, iwewe uchanomubhadhara wose mbichana nokuti zvimwe nguva waita nekusaziva kuti mutemo hautendere kuti utengese ivhu. Saka isusu tinoti ivava vakabva kwavoko vakuda kutenga pekugara kwauri, ndivo vanechi vachatofambira mari dzavo. Awapa mbichana avakatsvaga ukawana oyewo pamunhu. Saka ndokutaura kwanga kwaitwa namambo kuti anobvisa mbichana anga asina kunzi ibva waiwana yese. Saka akangorwadzikanawo hameno zvakamuitika munyama make nemupfungwa, nekuti kufunga tinosiyana. Ndingangotaurawo mashoko akodhi nezvandakaona zvakaitika kuna mundaraunda zvakazopisa
vazopisira vanhu mumba mukoma vakangotanga vachitaurana urwai vachiti nei magura undipisira mwana papi apa pamba pamai vangu apa asi mwana wangu tichinetsana iwe choti naye mukoma unogoti asi mwana wenyu seiko inge paakabva kware mwana ndimakanomutora musha kwamai vake nemukoma wake vachiyamusha munomo vakapfira zvitupa saka munogoti asi mwana wenyu seiko naye mukoma hanzi aiwa asi mwana wangu ndakati aiwa kandi achisvika pana pachibva kuharare mukoma nauyo imimi makasvika makaramba kugara naye mumba umo makati munhu anga akarora akasiyana nemukadzi andikwanisa kuti ndibike naye saka ngaende kumba kwake kupi ngaende kumba kwake uku mwana zvichokwadi akabuda akaenda kumba kwake akagara kumba kwake ikoko angoramba iri mitauro iwoyo chete havana kuchinja pfungwa yavo yekuti mukomana ngaabva apa kusvika ndavati naye mukoma wakabva ipapapa tomboti apiwa pamwe imimi mune chekuita nemwana here akandipindura akati inini ndisina basa akabva ipapa handisina basa naye ndomapinduriro akatasi akandiita mukoma akati wo totoriwo nemwana ko mwana kuona akazvikuti kana mundara izvi nangorimo munhu wagwa ngosubiruka utsvagirwa pambo kuti unge wangogara asiwo mwana zvaimurwadzawo kuti ndobviswa pamba panapa mwana wakati aiwa pamba pandibvo mwana wokupindura kwomwana wangu zvakanaka takati gare mazuva mashomanini ndakaona mukoma oya kumbako ane abva kwabhora kumpiwa grosari rake auswa nditi baba mudiki ndakwigira bhero rembatya iri ndakati bhero rembatya ndoita sambabheka ndoona mune trauzi kati trauzi iya ndikwane ihombe mukoma pafuti handina mari abvanza right abva apinda nepagedhi apa ndapinda napapo mukati kwangu abva aya kunoko abva adzoka futi kumba kwangu abvanza baba mudiki madzoko mota amukwane ndakada kupa ibhurugwa iri free of charge pasina mari ndakati amuna unge mataura kudaroka naye mukoma naye mangondudza kuti ndakupa pachena ngani nangototambira bhurugwa iroro ndati ndozodzoresa ndipei zvichoko dakadzoka kunokoko apa toa trozi abva ndipanga riri nyowani abva ndati maita basa mukoma abva tifambei futi akoya kunokoko suwache iwoyo abvanzi baba mudiki munopfeka bhutsu saizani kwenu ndakati 8 handauziva kuti pfungwa murume ari kufunga ichi panguva yacho ndakatobatwa nerima abvanza abva tifambei abvanza mufana nakaenda kusienda kugadza mufana iwewe ndoda kusienda kugadza nakahombe ndikuti zvibate panguva yekuti zive kuti murume uyo akwedza kuti ari kudiku hazvina kuya mupfungwa mangu hamezvandaitofungawo saka paakapinda muno mugedhi munomo amboti aninyaya yebhutsu akabva angoti zi musi wacho iwoyo haana kuzobuda munomomo tonga topaitonyora nengini wiri rake rezvaada kutoita kuti apisire mwana mumba musi iwoyo mangwana chino paakazodzoka tiri pamuta pamba pangu apo abvanzi jesu akati akuonekana nevadzidzi vake anga avhura mabhisikitsi apati anzi nhonga i1 anza nhonga mairi takanhonga 1 atadya muzukuru akatoti ko sekuri muri kufunga chiko siyana nenyaya idzi wawaitaura papasina zvechokwadi akazongobva mba pakabva yakunoko haana kuzodzoka futi kupi akumba kwanga azoka kwakumasengwa dzinedzi adzimai angu ada kubuda vachienda kunhamo abva abatana matambudziko kune muramu wake adzimai angu abva vaenda iye abva angopinda munomo havana kuzodzoka kumba uko saka ndasara pamba pandandega ndakarara pambapa something mapast 2 ndakanzwa kuchema pandakafugura musi wengubweze kudaiwo ndakaona baba mangu muzere chiedza chemoto ndakati saka mukoma uchimidzi vapisira vana mumba kazva wakambotaura zviya zvezvi ndakati kwanyano hana yangu yakarova ndakambodafunga kuti mhanye ndiwe kunokuku asi hana yangu marovero yakaitaiwa yakando yakarova ndakatadza kubuda ndakati unohoswa temwa uko handamboti kandimbomira mbichaita ndanzwa mavhoisi kupi
kurodi tanga ndangoti mire mbichani ndanzwa mavoice ndaputa demo rangu ndabuda naenda kurodi ndakasvika kuna vanhu vakaungana ndakati naye akomana pane abuda here pamhuri yapisirwa Mumba abvanzi Shepherd ndiye akwanisa kupunyuka nepamusoro penhingini pedenga Shepherd saka ari kubi anza amhanya akadaiwo ndakati masana baba wacho asi baba wacho vasodzoka vakapinda mukatumu saka ndazoona vakuenda kumba kundi vakubva vashiya kuno mukambaka ndimira idaro ndakati saka raiti varume zvangaita ndibatsirai mhuri yangu ngatipindeka mukati angatikurire here ngatipinde mukati ndiye demo iwe mhiri nedemo atipinde mukati tione kuti zvatingaita tibatsire vanhu vatisiri kuona tanga takafamba tapinda mugedhumu pakati pemango miri ndopakanhongwa mwana akarara nefesi paangosundwa mudenga sabva achema ngatemwa nedemo ringa yanyaya kudzika zvati mhere mwana achiri mupenyu hatimisei kwanhu vari kunze vadedze motikari mwana atomhanya kushamba izvozvi titsvage amai vacho saka mhere takamisa kunze mwana takamisa kunze kurodhi vari kurodha vana mbononoka vakabva vangofonera pachikora umota abva atongoya mwana abva apikwa panongona kushamba hatati mhere ngatidzokere futi mukati tapinda mukati futi tafamba tasvika pasaidi penhingini pakaperera kabhedhu rako nechekusaidi kuno ukoko ndopatakaona muroora akatemwa takaona akajajalirwa pese panapa akatofa asi munhu anga angopfeka pendi yake kuno angopfekawo hembe yavo saka tofunga takakwanisa ngodzoka kurodhi takakomana muroora tasi atotemwa tofa takamira parodhi apo takakwidza moto kusvika kunze kuita se kusvika kuchene mapurisa atotaurirwawo mapurisa neosha transportwo vakatoziva kumapasti 3 mabhodhi aitorwa achitakurwa papi achitakurwa panapapa uyu takazomutsvaga kwakuseni tikonzwe moto umu mune mapirisi akutonhuhwa apa akakiya mukati umu ndopatakazira dhoro kutorwa nebhutsu apa rachikoka atamuona akatofira imomo anzori naked saka kuma3 mapirisi aizouyawo takakwanisa ngozopfekedza zvitunha zviya izvezvi tatongoisa mumotikari ndokubva vaendwa navo saka ndo matambudziko atakasangana nawo pano pamusha panapa anova matambudziko anosiririsa zvekuti hataimbofungidzira kuti kana dziri nyaya tingasvisane pakupondana hazvidi kudaro asi nekudawo kwemhepo dzinofamba panyika dzine dzakapfeka vanhu hatizvirambe asi zviratotsvagwa mhepo idzi dzikuona kuti zviri kumbokonzera zvakakonzesa iyeyi kuti ateme vanhu andikwa tingati mhepo yamwe yakatomupfeka isusu tichingozvitora simple nekuti hazvimboitika nyore nyore pane dzimwe mhepo dzakatoparwa nevamwe vakuru vedu kudhara saka zvimwe zviri kuti but hapana dzamunozivawo here kuti zvakamboitikawo kumashure zvatinoziva hapana pasi uno uchingonzwawo mukurarama kunzi kune kapondiwa kakadai mukunamatako mune kuti pondiwa nasekuru venyu vakazodai zvinowanikwa mukurarama asi zatoziva panyama yazo hapana iyo ndo first one yatinoziva iyoyi pane pandisina kunzwisisa matimimi mukadzika akapondwa zvakare nemwana ko mukomana akabuda nepadenga mwana wangu murume wache akabuda nepadenga pakwanisa kuzosungunura padho panga panzi papasungwa padho saka mudhara akazochiona kuti munhu yaenda mupoza naye saka muroora ndozvakampa mukana kuti akwanisa kuzokwasanga achibuda asi ngoti akazongomhanyawo nedirection yaenda naatezvara naangochinja direction panguva iyo muroora zvaizikanwa angonanga akadaiwo mukoma vaizira vachipinda pagedhi apa vaitofunga kuti pamwe achira papi achira mumba aitozonwa poison aifunga ndavaurayira mumba zvino manje muroora anozvifunga kuti kwandakwenda nakoko ndiko kwacho ndokwaatendwa nako ikokoko saka zvazoita mahwekwe atezvara vakudzoka muroora akuti ndikutizawo zvaita mahwekwe motudza chii chakanyatsotora nzvimbo ndimama akutsvira mumba alright ndini Shepherd Njerere ndini ndakapisirwa mumba nababa chakanyanya itika ndechekuti baba vaida kuti ndibve payadi pangu
pandakasiwa ipapa nambuya nasekuru ndiri ipapa. Saka baba vakatanga kuda kuti ndinge ndichibva ipapa. Saka ndokubva vangotatanga kunetsana paipai. Saka ndokubva vazenge vati mhangarira kumapurisa vachiti ndatora waya dzetelefoni. Saka ndokubva ndasungwa ndava ndanogara kwaMurewa 2 weeks. Ndiri kwaMurewa ikoko vachifungwa pamwe ndinogona kupihwa kanti 10 years ndiri ikoko sezvo zvainzi ndedzekopa. Saka ndakanogara kukoko 2 weeks ndobva ndazopiwa bailout. Ndobva ndabuda ndobva ndachidzoka pamba. Saka ndadzoka pamba ndobva vakazoronga zano rekuda kuti kuya kuzondipisira Mumba. Ndobva vatema mukadzi wangu nemwana wangu ndobva vamutema kusvika vese vaita se kusvika vese vafa. Saka iko zvinezvi ndiringoripo zvangu panapa ndakaita se ndakagara hapana hapo chiri kunetsa. Vamwe vanoti hanzi panenge padeso munhu anomuka munhu anoita sei but hapana kana munhu ari kumbomuka ari kuita sei tese zvinhu zvese zviri kufambazvo nezvakanaka. Chiringonetsa chete panapa inhau yezvekudya. Saka tiri kutomboedzawo kuti timboita chigadheni chiri apa paichi kuti zvinhu zvinge zvichifamba semunhu akatsvirwa nezvinhu hapana kana wani chakasara. Saka zvacho ndezvekutombonongeredza zvimwewo chipiwawo pane anenge akwanisa kukupiwa mukumbirawo. Saka panapa ndiripo ndakagara zvangu panapa. Saka ndoda kuziisa Zimbabwe yese kuti ayo hapana kana chiri kunetsa kana kumuka uye hapana kwandiri kuenda. Sezvo tainetsana kuti aiwa vachida kuti ndibva apo vachiti aiwa ndinofanira kugara nepapa vachiti handisiwe panapa vachiti handisi mwana wavo. Mwari akazongotonga. Saka muridzi wemusha aripo akagara iko nezvi Bhaibheri rinotaura kuti hanzi kana uchinge warwa nemunhu ukamukunda unoramba uchipamba uchienda. Saka ndakabva kwangu kwandakapisirwa uko ndatokunoku ndokuyadi kwabobo wangu kunoku ndakutorarama mumba ndoma ndakutorara imomo. Ukapinda mune tugumbezo tudiki twandangowana turimo twangowaridzwa imomo. Asi hatusati twakuita kuti munhu ngochitora mudzimai because tiri turongo tudiki. Saka ndiri kutokumbirawo kana pane anenge aida kuisawo rubatsiro amboisawo rubatsiro kana akatiwandira mari yekuti ngotenga mabhegi yefertilizer tori machitangira ipapo zvinokwanisa kudzokera panzvimbo zvekare. Ndasvika ndichikuonai makabata Bhaibheri. Ndingangoda kuzama muchiverenga vhesi ripi zvanga zviri pamusoro pezvo mamuchiverenga. Bhaibheri ndingachiverenga tsamba iri kuna zvirevo sezvo nhasi ndisiri kutokwanisa kunge ndichirara panapa pandiri kutoenda kwatiri kunorara kwa muvhangeri wedu kune pungwe iri ikokoko. Saka isu basa rangu ini nderekuparidza. Saka ikokoko ndinenge ndine basa rekuti ndichiparadzako. Saka ndichivagadzirira kudya kweshoko raMwari papapo. Ndo tsamba ndinenge ndinayo iri kuna zvirevo. Mwoyo wangu wabatikana zvikuru. Ndanzwa kurwadziwa zvikuru. Yazi kubuhlungu shumba ukuthi kathi kwenzakala njani into enjalo. Unembeza uyabe ngasekho yini emuntwini. Ugamule oqala uliphakamisa ihloka sibili i-conscience yakho ivume unembeza. Wenda futhi pane mumwe. Phezu komunye futhi khonapho uqeda uthathe leya kwimpilo. Asizvinonzitika ndezvokuti pa unobatwa nemhepo yakadaro ukangouraya chete mhepo inogona kuti wosara wai wewe. Ndipo unenge wakutanga manje kufunga kuti ndaitei. Zvichizopesa zvakuti kuti munhu upesira wazviuraya. Asi sekunzwa kwataita baba vanenge vanga vagara vakatoronga kare mapiritsi avo ari padhuze vainge vakuita kwaJesu ekuti uyu ndio muviri wangu unopirirwemi. Yazi kodwa shumba kodwa yazi kubuhlungu muli eZimbabwe kubuhlungu kuthiwa khanya ngani vele ubaba lowu wayevele kuhlelile kudala ukuthi hayi njengoba umntwana engafuni ukusuka emuzini lapho engimxotsha khona ngcono mbaqedele khonapho cause kuthiwa wayesehambe ethwele ama-biscuits lawa nama-loose biscuits enika abantu 1 isayili ngathathi 2 lesi isidlo ngumzimba wami engiwunikezela wona. Ndifungisa kuchechi yeRoma kwedu kwa pataidzidziswa kudya ndo training type wama-biscuits kuti uzoti unotambira sei. Saka ndizoti waipinda chechi ipi chakazowapa pfungwa dzekuti vaoneke nenzira yazi okubuhlungu ukuthi icheche beyazi endunkulunkulu ebemazi kodwa wathatha zvakaoma. Akubuhlungu. Ndicho chirongwa chatanga tiinacho muzuva ranhasi muri yeZimbabwe chinosuwisa chinonzwisa tsitsi asi ndofunga makuona mimvuri yakureba kuratidza kuti nguva dzapera nguva dzadyanana. Regai tichipinda mugwagwa tidzokere kuguta guru reHarare. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba.
Elami ibizo nginguthathiwa kuthama wena uMandlovu ospecially. Lisali siyalikhuthaza njengansuku zonke ukubana lisubscribe to iDrewmas Media. Wachele. Drewmas Media Taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga. Iwe magiwe mkaranga.